Makadi vana veZimbabwe vari diaspora nevari muno makadi henyu kuri sei kwamuri ikoko. Ndiri panguva yakaoma because vari kutonditsvaga zvisingatomboiti. Ndine madzibaba oshanduko kuno kuZimbabwe kwatiri kwatikahwanda kuti uendewo kumba kwakanzera kana kwaMP. Vazhinji vacho hamachabangu vamawereshimeni muwe, saka vanototyisa kuti ndinoendawo kudzimba dzavo sevanhu vataitirawo basa paground. But kuti right now zvekuti ndiende kwavari zvino akutotyisa. Ende kana vakatokuona nitokuignore, mumwe wacho anotokuignore, hatoda kana kutaura newe. Plus ini ndinototyawo upenyu hwangu kuti ndikatoenda ikoko ndogona kutotengeswa kuti ndiri pakati. So vanhu vacho vakutotyisa. Saka ndikuapira kwamuri muri diaspora. Kana pane padiki pamuinapo munokwanisa kundibatsirawo kana makasununguka. Kana makasununguka henyu papfungwa dzenyu nemwoyo yenyu. Asi panguva yacho yandira inaomira mushi. Ndane 2 months ndiri musango, 2 months and a half. Kumusha kwacho hakusi kudzokeka, hakusi kuendeka. Ende kwacho kwandikagara zvinhu zvakaoma, mhuri yacho inenge ingochemawo kumusha, saka ndiri panguva yakaoma pari zvino. So ndoda ngotendawo pane ane achaitawo mwoyo netsitsi nerudo kundiitirawo shungu dzokundibatsirawo. Hondo yacho tichiri nayo haisati yapera. Kuzapa ndakangomirirawo kunzwa signal kubva kuvakuru kuti no tizvitangidze futi. Saka kuti ndibudikire paizvo zvindogona kubata kutokandwa mukati. Saka iwa ndoda ngotenda kune vachabatsira nemwoyo netsitsi nerudo. Thank you hama dzangu. Mwari vakuitire zvakanaka, musore muzuva rakanaka. Mwari vachikukomboreraiwo. Vanoendawo kumachechi tinamatireiwo because panguva yatiri hainaumira zvakanaka. Because inotori mhosva kuramba kwandikaita mari yavo nedzimotikari dzavaida kundipa mazuva apera. So inotori mhosva kuZANU-PF izvo zvekutaura kwatiri kuita kuti ndakarambirei. Saka aiwa handingatengese struggle kana kuda kubhitireya zvido zvevanhu nekuda mari. Saka padiki papa munondibatsirawo vana hama dzangu. Dhora iroro ndinodyawo ndikararama. Dhora iroro ndinodyawo ndikararama. Kwete kupuwa ma1000s vanhu venyika vachitambura. Zvakuda kushinga nekubatana panguva yatiri muZimbabwe. Kuti tibvise zvigananda izvi, tibvise dictator iri. Hama dzangu hando kunyepera, zvakuda kutoshinga nekubatana. Patsva muri kuona tiri kutoramba, tiri kumbozama kutengwa but tiri kuramba. But vazhinji muri kungoona na ma-MPs makanzura edu vapera kutengwa, saka zvakutoda nyasha. Ende mukuru wangu wanga akakomberedzwa nevatengesi nevaroi nemhondi chaidzo. So inyasha kutoti atorarama. So zvakutoda nyasha zvemuZimbabwe. Patsva muri kuona tiri kutobatsirawo pageza revolution yekuti no takapindira kutobloka 2030. Because 2030 akagara apinda zvatoipa.
for us. No. Funny laugh, that's what we need, making the world brighter, planting the seed from a smart